Makadi muri Zimbabwe ufara akusangana nemi apano paSlay Media TV zitsana mundichitwa Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupurwa zuva ranhasi muri Zimbabwe ndauyawo pano. There's this program that I am introducing. Munondiziva kuti inini zvinhu zvinoita nekuti nyaya nditsvage nyaya zvekufamba sei ndinozvida. Saka I came up with this program kati aiwa vanhu vazhinji especially nyika yedu Zimbabwe, you know it's a Christian nation. Pane zvimwe zvinoitika mari tirarama machechi ndofunga last week tandine ma 1 million challenge zvakawanda zvakazviitika. Tozoita mibvunzo yatinoita so kuti nei apa panofanira kuitwa sei, apa panofanira kuitwa sei, takanangana neChristianity. So in this program yandiri kuita nhasi iyi Practical Christianity Conversations ndio program yanhasi yanendichita. Iyi program ndichikurukura nevanhu vaMwari vakasiyana takanangana nenyaya dzakasiyana dzinoaffecta isu maKristu kana dzimwe nyaya dzinongoti affectawo dzakanangana neChristianity in general. Ndofunga muri Zimbabwe tikada kuremember so paFacebook apari kunakidza munhu waMwari Apostle Joe Daniels vakauya nenyaya yavo. I think it was in one of his sermons when he spoke about nyaya yekuti hakuna ma-spiritual husbands, hakuna ma-spiritual wives. Hakuna mwana waMwari anogamuchira hope kubva kuna Satani. Ndarota murume achirara neni, hadzina kubva kuna Satani. That dream came from God. Ukarota uchirarwa nemurume kana mukadzi neMwari akurakidza. And by the way, hakuna chinonzi spiritual husband or spiritual wife. It's lack of a better term because spirits don't have gender. That's why Jesus ati kana masvika kudenga hakuna zvekuroorana izvi. Ukatadza kunakirwa pano amen hako. When God gives you that dream, you should wake up and thank God. Don't wake up and bind. I bind. Chill, relax. Do you think kana mbavha yakuda kuya ichiba inotanga yakudza yekuti ndiri kuya ndichiba apa? Common sense. Ndeipi mbavha inoya ichikudza yekuti ndiri kuya ndichiba pakati? So kana dziri hope dzaSatani, ndeipi spiritual husband inoya ichikudza kuti nhasi tiri kurara tese kuti marriage yakwereke kufamba? That can't be the husband that is spiritual. That must be God revealing to you the root of your problems. It's a revelation, it's a vision. Zvangofanira vanhu vanorota muchato woti rufu, you are a mad person. Kana kurota nyoka woti ndarota hope dzinotyisa nekuti warota nyoka. Nyoka can represent healing. Ukatarisa nyoka uchararama. Vese vairumwa nenyoka vakagadzirirwa nyoka yekutarisa. Whoever looked at the serpent lived. So that means a serpent does not always represent danger. Be wise as a serpent. Sometimes a serpent represents wisdom. So stop trying to interpret our dreams according to your fears. Look for someone who has the skill of interpreting. Hanzi hapasi pese paunorota nyoka ubofunga kuti zvakashata. Inini ndobva ndatanga kufamba nayo nyaya ndichiona ndikati inyei rekei timbobvunza vanhu vaMwari. Saka ndichipinda munyaya zvanhasi ndachingoti kupei background of this program zvamuchange muchisangana nazvo in this program. Ndine vanhu vaMwari vandakagara navo pano. Regai ndiregedze kuvaintroducer, vazviintroduce vega. Regai nditange nemunhu waMwari vari pedyo neni enda kuti musangane nemhuri yeZimbabwe vazive kuti tiri kutaura nani nekuti ndamunonzi Sokostina wada kuziva kuti mimi munonzani. Welcome, Sokostina. Thank you so much. Welcome, Zimbabwe. Tinogamuchirai. This is Evangelist Damiano Chisale of Grace of God Ministries. Ndinotenda regaisa ndendoko pane pananzo Chisale, pane Chisale watinoziva. Are you related? Tama unge Chisale. All right, I will come back to that. Regai ndiende kune munhu waMwari vari padyo neni. Munhu waMwari, people know you as very controversial. But I want to believe there are others that are starting to follow you. Vanenge vasinganyasoziva zita renyu. Regai muzviintroduce panguva iyi. Thank you, Sokostina. Thank you, muri Zimbabwe. Zita rangu ndoitwa Bishop Kevin Nyamakanga of Global Outreach Church. Thank you so much. Regai tipinde munyaya nhasi. Ndofunga muri Zimbabwe maona kuti tikuti vanhu vaMwari ndatanga kuti program yedu yakanangana ne-the Christianity Conversations. Mibvunzo yatinoita tapedza church, mibvunzo yatinoita nyangotora muchechi kuti apa pari kunzi chii, ndinobva ndazoya nayo pano kuti tige chikurukura. Vanhu vaMwari ndichipinda munyaya yangu yanhasi. Pane nyaya yekuti munhu waMwari Apostle Joe Daniels vanga vari musemoni yavo. Itakangoona kaclip handina kuzoona kuti zvaibva nekupishana nekupi, but ndangoti clip iri regai tiri timbotaura nezvaro. He was saying haikuna hapazi pese paunorota uchisangana nemunhu kuhope. Ndoataura kuti ma-spiritual husbands, I want to believe, or wives.
zvakashata kana kuti ngati zvakaipa. Saka nhasi takumbokurukura regai nditage namufundisi nekuti ndikauya uko tinosvika mangwana. Regai ndimbotanga neapa. Thank you so much. Munhu waMwari. Yes. Issue yema-spiritual husbands and wife. Chii chinombodzi spiritual husband and wife? All right. Nyaya the background of the story. Inyaya yekuti when we talk about the spiritual husband or spiritual wife, we are talking about zvazvinoita tiri kuti interpretation munhu wacho painofamba kubva kuchirungu ichienda kuchishona inorasa zvimwe zvinhu munzira. Saka now patikaibata kuti tiiti spiritual husband, iword rechirungu ratadza kunyatsopatsanura shona zvakanaka. So tiri kuti tikadzokera kushona tinoona kuti kushona kune mweya yezvikwambo, kune mweya inouya muvanhu nekurombwa. Saka kana tichitaura nyaya yemaspiritual husband tiri kutaura nyaya yezvikwamborume nezvikwambokadzi zvinobata vanhu nekuuya muupenyu hwevanhu ivo varidzi vacho vasingazvizive. Zvinouya kuburikidza nemhiko dzakasiyana siyana dzinenge dzaitwa. Ndo zvinoteerera kuti upenyu hwevanhu hupedzisire akuti kana akarara murume kana mukadzi anorota aine mumwe murume achiita bonde naye. Ndizvozvo. Atopedzerwa kuhope. Ndakaendire kuna bishop andiziva kana mune zvokuwedzera takatimbori papo pakuti chinombodzi spiritual nokuti vamwe nditaura kuti chii chinombodzi spiritual husband kana kuti wife. Handisina kutaura zvizhinji nokuti my brother is going to help us zvakanyanya. Ndizvozvo. My spirit husband, like what my brother has just said, ariko. Yeah, that's the honest truth. These are demons. These are evil spirits. And zvazvinoita zvekuti tinofana kuunderstanda vhangeri zvarinoita. Kristu paakauya naye haana kuuya kuzoparadza culture, anopinda muculture. Saka muchaona kuti kuvarungu nyaya yetikutaura panapa inogona kunge isiri applicable. But ukauya manje muno musetup yeAfrican culture, these things are real and we have these things. That's what I can say to you. Thank you so much. Zvakuda kunakidza. Hanzi ndikodzoka kundokwazviri kuperera. I believe you specialize, but ndanchiverenga nezvenyu, I believe you specialize in the issue of deliverance. Yes. And panonzi munhu ari kudhilivhwa kazhinji kacho ndozvezvimwe zvezvinhu zvaunenge uchidhilivhwa. Tinoda kuti tinyatsozvipinda munyaya yedu. Munhu waMwari ari kuti hakuna. Imi muri kuti zviriko. Tingaziva sei kana kuti mungaona sei in the realm of the spirit pamunenge muchiita basa renyu kuti apa uyu wandava kunamatira uyu kana kuti uyu zvaari kusangana nazvo ndizvo zviri kuassociatwa nethe spiritual. Noti matotipa kuti ndiani chii chinoitika ipapo machada kunyatsopinda deep into it kuti tinyatsoona kuti pamuri kuti aiwa apa munhu waMwari vakarasika apa izvo zvinhu zvitori. All right. Munhu washe regai ndidzokere kubackground of the story. Chinhu chekutanga ndechekuti tinoda kunzwisisa kuti maspirits ese kurarama kwaanoita somehow they've gender. Tiri kunzwisisa handizvo? Somehow maspirits ese ane chi cause kana tikati maspirits haana gender handizvo? Tati maspirits haana gender asi tobvuma kuti tarota tirarwa nechimwe chinhu. Maspirits asina gender tararwa nei? Alright. Yeah. Cause kana tamboti maspirits haana gender asi torota tichirarwa, chii chiri kutirara maspirits asina gender? Totaura kuti kurota a dream. Is a dream physical thing or it's spiritual? When a dream is spiritual, it automatically means zvinhu zvese zvaakuitika nehope dzacho dziri spiritual. Nechauya kuzorara neni chiri spiritual. Alright. Zvoreva kuti charara neni in the dream, in the spirit. Charara neni in the spirit. Zvoreva kuti chi, zvoreva kuti chine gender. Alright. Tiri kunzwanani? We can go back ku background yemunhu imimi neni naapostle inotaurwa Genesis chapter 6.
Genesis chapter 2 verse 7 inonzi Mwari vakafuridzira mweya weupenyu mumunhu, handizvo? Chivakwa changa wavaka zvikanzi munhu akava a living being, not a living soul. Munhu is a living soul. Saka Satani kana achitibata anobata the inner person. Ndosaka asingagone kuti mhanyisa masikati asi anotibata kuhope takarara, because you are a living soul. We are not physical people, we are spiritual people. Saka kana tichitaura zvemumweya ndosaka hope dzakakosha. When the devil wants to plant anything in our lives, anoshandisa the dream, because ndokwa anobata the spiritual person akasikwa naMwari. Yes, let's go deep. Saka now we are coming to nyaya yema spiritual husbands. Okay. We are moving slowly there. I was asking my brother there, why angels come and say I'm Michael, a man's name? Why an angel is coming and say I'm Gabriel? Why not Sophia? Okay, that was the question between the two. The angel is coming with a man's name already. When the angel is introducing itself kuna Daniel, ilikuwa yakatakura zita rechirume kare. All right. Zvoreva kuti yazvipa gender ichitaura naDaniel. All right. Yazviintroducer negender kudhara pai. Male saying I'm Gabriel. Yazvipa zita rechirume kare. What more do we want from there? Saka now, apa takatimbotaura zvegender only. Tida kubvisa the issue around it. Exactly. Right now, maybe this is about angels. So we might put that aside. But now, say kutaura kwaita munhu waMwari. Tiri vanhu vechivanhu. Vanoberekwa munyika yechivanhu. Munobatwa. Saka mukubatwa munoita muchivanhu ndo munomuka nyaya idzi. Ndoda kukupai good example yekutanga. Kare vanhu vaibva kuMalawi munhu waMwari. Voya muno muZimbabwe vaitsvaga basa. Wosvika onoshanda kumusha. Ndoda kudza example, anyone who knows me. Ndakapa this example yandiri kukupai rimwe zuva kuGoromonzi. Ndichiparidza paCrusade. Ndichipa example ndichipedza kuitaura. Mumwe munhu akadonha muvanhu akati ndo zvakaitika pamusha uno. Ndinonzi Ningi. Ndakaitwa exactly vanhu vari pamusha uyo vakabvumirana neni kuti mufundisi. Ndo zvakaitika pano. All right. So now, wabva kuMalawi waitsvaga basa onzi shanda 2 years kana dzapera tinokupa mukadzi. All right, ndo zvaitika. Mukomana wewe woshanda kana 2 years dziya dzanopera. Vana baba vaizoti azviite kuti tipe mubvakure muteera njanji mwana wedu. Votuma vakomana vechikuru mumusha. Tiri kutaura kuti if we take Zimbabwe, go back 1960, 1950, masango kare. Munhu waiteerwa kusango wopondwa wovigwa. Mangwana makuseni vomuka vachiti mujana wakatiza. All right. Saka now, munhu uyu waifanira kupiwa 1 mwana musikana mumusha. Wofa. Tozosara taane situation yekuti vanasikana vese havacharoorwa ndamumusha. Mune munhu ari kuti kusvikira mandipa mukadzi wangu. Okay. Uya akapondwa uya. Ari kuti kusvika mandipa mukadzi wangu. Hakuchisina mumwe mwanasikana anoroorwa. Therefore mumusha makreatwa a spiritual husband. Okay. Matova nemurume, and now tinozoona vanasikana vese vanoberekwa mumusha umu. Uyuyu haasi kuroorwa. Uyuyu haasi kuroorwa. Kwana baba mukuru havasi kuroorwa. Kune foundation yemumwe munhu iri kuti kusvikira inini ndapiwa mukadzi wandakashandira, hakuna mumwe mwana anoroorwa. Izvi zvinhu zvinoitika papi? Let's take an example yaElisha. Amai vanomhanyira kuna Elisha voti murume wangu afa akasiya chikwereti. Kune vanhu vanoberekwa mumusha mune zvikwereti. Powerful.
That's his power. musikana ari It's kuberekwa powerful. Yeah. Yes. but haasi kuziva kuti inini with all the beauty that I have mumusha mune chikwereti chemukomana anofanira kutanga Repeal. Aripwa. saka automatically uri kungoberekwa uri designed kunoripa chikwereti. Wakatobhadhara. There are people who are born in families dzine zvikwereti. Ndopanobva issue. Saka this is one of the issues yandabata iyi yekuti ndokutanga kwemviro. Totaura nawo toti murume ari kubuya uyu achitaura zvaari kutaura izvi haazi murume haana gender. Anigenda. Saka tatodaira pagenda pakanzi hapana gender. Yes. I don't know. Iyo pagenda yacho. I know you want to give him, but I want you to speak something. Ndikautara pagenda ipapo kuti ivo mwari vacho. Ndizvozvo. Because God is a spirit. Exactly. Anoona. Saka tikati nekuti God is a spirit saka havana here gender. Because we always refer him to as he, All right. masculine. Iye Satan wacho is a spirit. Tikamuti haana gender here because he's always referred to as he. All right. You see, saka tisatambotaura zvema-angels sekutaura kwaita munhu waMwari kuti all the biblical angels hakuna yechikadzi. Panonzi the angel of the Lord ikati my name is Sophia, kana kuti my name is Teresa, is only Gabriel, Raphael. Kureva kuti my angels they have gender. So my spirits asikutaura kuita munhu waMwari, they also have gender. Exactly. Papa Taba clarify. Let me just add a bit. All right. Exactly. Chapter 6 of Genesis Exactly. inotaura about the kutanga kwevana vaAnaki. Okay. Vanga vari varume vanobva varefu. One of them vachipedzisira kuita naGoliath. Zvinonzi ngirozi dzakaona kunaka kwevanasikana vevanhu dzikauya dzikaita misikanzwa nevanasikana ndo pakatanga kuberekwa vanhu vanga vari abnormal. All right. Saka ngirozi idzi dzaiva negenda ipi dzakaimpregnata vana vevanhu. Saka spirits have gender. We have established that one. This one I think is so. All right. Thank you, Gender. On my next question. Chiripo tataura about spiritual husbands. But ndoinonyanyotaura Yes. but nino mukufamba kwangu ndinosangana nema hanzi munhu ane spiritual wife. Chimbotitsanangurirai varume hawanzi havo kuzvitaura kuti kana kuna muchechote mufundisi namatire ndinosangana nemukadzi kope. It's not easy for men to release that to you as a pastor kuti ndamatire, but vari kusangana nazvo futi spiritual wives. All right. My spiritual things anorara nevanhu anoenderera haaperere chete paspiritual wives. Tiri kuti paenda takula nyaya yeavenging spirit. Imwe wauya uri ngozi, but in a different form. Usiri kuda kuuraya vanhu, haizi ngorizi iri kuda kuuraya vanhu mumusha. Iri kungoti ndipei mukadzi wangu. Kauchalari kare vanhu ndopavaizotora mumwe mwana musikana otsvagirwa kurudziko kwaanonosiyiwa obereka mwana wekutanga. Kana abereka mwana wekutanga iye aidzoka kumba mwana wosara mupi musha achinzi takudzorerei mwana wenyupi unokuona zvatiri kutaura. But now secondly tikuedza kutsvaga kuti ko zvimwe zvakuafekta vanhu izvi zvii. Ndoda kutenda kuti secondly vanhu vakauya nemweya wekuromba, my sister. Business. Ini ndanotsvaga business. Kare kwedu business setirako vanhu vairombera kurima. From the deliverance that I do, vanhu vairombera kuita sei kurima, divisi. Saka munhu waiti wakanoromba waizopiwa kachikwambokadzi kana kachikwamborume. All right, let me clarify here. Uzondireminder tofanira nyaya iyi haigona kupera kana tisina kutaura pamusoro pemaconvenance, because my evil spirits they feed and lives and survives on convenance. Saka zvese zvinhu zvatiri kutaura izvi zvinotangira pakuti pane mhiko ipi yakaitwa ndamweya iyi inotarisira mhiko namweya mutsvene futi anoafektwa nemhiko.
Saka tinofanira kutanga tanzwisisa the power of convenience. Saka now munhu anoromba ndopaanonzi ichi chatakupa ichi chauri machida kubudirira. Tsvaga mwanakomana watinopa chikwambosikana ichi chokuti chinopota chichirara naye kuti iwewe uite mari Uite upfumi. kana kuti takupa chikwambo kanzi handizvo chikwambo rume I mean chinorara nani nemwanasikana. Ndopatabuda tiine nyaya yemaspiritual husbands kana kuti spiritual wives. Inyaya dzakauya nedzakatanga nekuromba. Zvino munhu waMwari vakati kana uri kuhope chingonakirwa. Inyaya Hakuna. ngatipei good example. Ko kana kuri kuhope ndarata ndichirarwa nenyoka ndonakirwa. Yes. Hanzi ndonakirwa. Because munhu waMwari vaiti ukarara kuhope unofanira kutocelebrate. Unofanira kutofara. Saka sekuti kuita munhu waMwari kuti wararwa nenyoka. Apa nzvisa. Saka kana mangwana ndichimuka, is it a breakthrough? Ndinofanira here kuenjoya kurarwa nenyoka kwandiri kuita. Tidzose kune munhu waMwari. Ndizvo munhu waMwari zvaari kutaura. There's nothing to celebrate. Yes. Ko hatiperere panyoka. Kune vanorota vachirarwa even nembwa. I'm talking from experience. Ndoita deliverance. I'm talking from experience. Ndinonamatira vanhu. Vanhu vanorota, vanhu vanomanifesta these spirits. Munhu achirota, achirarwa. Ndoda kubata this topic. Ndichitaura imwe nyaya. Kuti zvakarerutswa. Zvikaita sekunonzi nyaya yekurota munhu achirara nemunhu. Inoitika kuvanhu vasiri married. Yes. Kuvanhu vari vasikana kana vakomana chete. But tine vanhu vekuti vanotofadzana mubedroom baba naamai vasati varara na9 kana na10 asi na11 or 12 manheru mumwe wavo otorarwa zvekare otorota achirarwa. Tingati inyaya yekushayiwa bonde here? Mubvunze wewe. Zvoreva kuti nyaya yekurota munhu achirarwa nemweya yetsvina kana kurara nemweya yetsvina haina chekuita nekushayiwa bonde. Munhu ane boyfriend yake achienjoya bonde rake neboyfriend yake I have a situation of vanhu vaida kurambana vakatowanda whereby murume anomuka manheru haana spiritual understanding but anotoona kuti hope dziri kurora mukadzi wangu achiita ane munhu waari kurara naye apa pakata. Iyewo interpreta kuti mudzimai wangu zvichida ane munhu waaka kana kuti ari kuzvifadza when actually it's spirit. Saka tiri kuti nyaya yekurota munhu achirarwa haina chekuita nekuti munhu akaroora kana kuti akaroorwa kana kuti ari single. Inyaya yekuti ane mweya waakasairirwa. Waanotoda kudzikinurwa. Right. Ndoda kudzoka panyaya yecelebration. Yes. Unocelebrata chinhu chausina kuakomodheta here muupenyu hwako. Exactly. Rudo iromensika. Ukarepwa unocelebrata. You don't celebrate. You don't celebrate. Manheru wakarara worota uchimhanyiswa nemweya mweya uya uchikutsimbirira iwe usingadi. Rudo harisi agreement kai harisi kuwirirana. You are being raped by a spirit. Avazi vese vanonanzvira hope dzekurara nechinhu manheru. Powerful. Mumwe anorota achitorepwa kuusiku kuhope ikoko. Why should he or she celebrates? Atichaziva yato confusion. Hakuna chekucelebrata. Munhu wese ndaitsanangurira mumwe munhu ndikati a victim of rape. Imi munogona kundinzwisisa mukataura. A victim of rape. Tikataura kuvanhu vanoita counseling anoaffectwa zvinhu zvakawanda. Pfungwa dzake
approach to life anowira pasi, anotanga kutya. The very same thing zvinoitika kumunhu. Tinofanira kunzwa tsitsi. Munhu anorota achirara nechinhu chaasingazive. Performance yake to physical life. Kana akamuka makuseni, ahana that ginger life. Enthusiasm. Mumwe anomuka mangwana makuseni, achiwa munhu anodaira vanhu rough and people says, ari kuzviwana kupi? Ari emotionally bruised of the spiritual things that are happening muupenyu wake. Hallelujah. Praise Hallelujah. the I know in church. I can see some deliverance. I wanted to tell kuna evangelist. Can we try to identify my signs besides having sex in the dream? My signs ekuti munhu ari kwaari akaona zvichiitika paari anobvaziva kuti I think I'm being attacked. If he can try to elaborate on that. All right. Chinhu chekutanga chinoona kuti ndiri kushanyirwa usiku idream iroro. Tataura nezvaro handizvo. Chinhu chandinongofarira about chandoda kuwedzera clarification yedream. Ini ndinotaura kuti hakuna munhu anoti akakubira odzoka apa achikuratidza kuti tarira mabiro andakuita. Zvinoratidza kuti akupa dream ari kukuchenjedza. Andipa chikwambo, haandiratidze chikwambo chacho chichirara nenda imhiko. Nipakachitora. Zvoreva kuti ari kundiratidza chikwambo chichirara neni, ari kundichenjedza. Kuti mwanangu, tarisa zviri kuitika mulife mako. Do you think muridzi wechikwambo anoda kuti auye uzvizive? Unozodzokerere kunotora. Iwe ukazviziva wakunamata wakumhanya kuna mufundisi, wakunoshandirwa kuti chibve. Zvoreva kuti ari kukuratidza dream, ari kukuchenjedza. All right. Powerful. Ari kukuti tarisa zviri kuitika in your life. Ndo chinhu chekutanga chinoratidza kuti munhu ane a spiritual husband. Chechipiri, dreaming it's a gift. Tofanira kudzokera ipapo. Kune vamwe vanhu vasingaroti. True. Kune vamwe vanhu kuti kana akagara haaroti. But unogona kuona kunyange usina kurota. Unogona kuona zvinhu zviri kuitika around you. Zvinoratidza kuti there is a chance yekuti muupenyu hwako muno spiritual husband or spiritual wife. Okay. Kunyanya spiritual husband or spiritual wife, mweya une shanje. Exactly. It's a very jealous spirit. Saka unoona nekufa kwema-relationships. Ukaona ma-relationships ako achingofa ifa zvisina plan. Kazhinji, it's a sign yekuti muupenyu hwako, because tinoti chi, when anything happens once, it's normal. But when it keep repeating itself, it's no longer normal. It's spiritual. Zviri normal kurambana, but hazvizi normal kuzongoramba. Ndoramba. Ipapo mabata pakubata vazhinji munhu waMwari. Zvashoma zveshe chipinongotanga yotopera. Then not only that, ndo imwe sign. Imwe second sign ndeyekuti ma spiritual husband anowanzo ataka aruda kupinda mulife yako. All right. Yes. Yeah. Kune vanhu vakaroorana mumwe achiita mari, but soon vapinda mumarriage vakaomerwa. All right. Mukadzi akati ndisati ndaroorwa nemurume ndaita mari. Yes. Kana kuti mumwe mudzimai anopupura kuti baba havasati vanditora,
zvanga zvakavarongekera ndichiri murelationship ndaitengerwa izvi ndaidai but tangopinda mumba madoors ese akavhara. Spiritual husband has a tendency of doing that because chairi kuda ndechekuti marriage iparare. Iwewe uti iwe unozogaya wakauri wega uti pamwe ndikasiya baba ava ndotanga kuita mari. Izvo moenda paseparation wotoona kuti twako twaku Saka ma-spiritual husband ane tendency yekuomesa upenyu anyone who is trying to come into your life. Then to the ladies, my spiritual husbands also, I have a testimony of my brother, my cousin brother. Akarwara abva kunorora. Akarwara musana, akatadza kumuka, akaita sei, things did not work out. Kusvikira tazodiscover kuti mudzimai waakawana ane a spiritual husband that is jealous. People sit down and say, ngatimbodzokere nei kumba. Takangotsika pagedhi akamanifesta ega kuti ndadzoka maiti ndinoenda kupi. Munhu akatorwa munhu wemunhu. Ndikutaura zvinhu very practical. Ndikutaura zvinhu zviri very practical. Zvekuti tinogona kusheedza vanhu vacho vese kuti ndina ndakaroora munhu wacho. Munhu akadzorwa ndeuyu. Saka kune zvinhu munhu ndapa good example yemurume akarwara. My spiritual husband can cause excessive bleeding kumukadzi because they are jealous. Zvisikaperi because they want kuti mumwe munhu aseme, abude, aregedze. Saka kune izvozvi, if you would allow ladies to come to your inbox vari married, unonzwa because a spiritual husband inoisa mweya wekusemwa nemunhu waugere naye. Munhu kune vanhu vari married vanogara 3 months asina kubatwa nemurume wake. Zviri kuitika izvozvi. Munhu anogara mumarriage 1 month. Zviri normal here kuti murume wako hausi kurwara, hauna chimwe chinhu. Murume aikutaimira achishayiwa hope, azokutora maakugara mumba, anorara pasame bed newe 1 month.